Mambo aripo pamsiwo, iye wafapa mchinjiko, asiano uya zvino, kutora wakewo. Pamsiwo, hule o pamsiwo, Hallelujah, hunde ari pamsiwo. Kwa ziwa yevateereri tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mukoma Trison Vava vari kutiisira musign language. Vabetera kwazai vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda uri kuredi yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti nemhaka yei n'anga dzakatadza kududzira hope dzamambo. Ngei n'anga dzakatadza kududzira hope dzamambo. Okay. Tichiri kuenderera mberi nebhuku raDhaniel. Alright. Okay. Ndo ratinaro vateereri sekutaura kwatakaita kuti mukati megore rino tichaita nguva tichidzidza mubhuku raDhaniel. Bhuku raDhaniel rikaitinde pamberi muchapter 2 yaDhaniel kubva pavhesi 1 kuenda pa11. Imbotiverengerai muranda wacho. Daniel chapter 2 verse 1 kusvika pa11. Right. Negore rechipiri rekubata ushe kwaNebhukadhinezari, Nebhukadhinezari wakarota hope, mweya wake ukatambudzika, hope dzake dzikatiza. Ipapo mambo akarayira kuti vachenjeri nen'anga nevaroi nevakedhia vadanwe kuzodudzira mambo kurota kwake. Ipapo vakapinda vakamira pamberi pamambo. Mambo akati kwavari, ndarota hope. Zvino mweya wangu unotambudzika ndichiti ndinzwisise kurota kwangu. Ipapo vakedhia vakataura namambo nerurimi rwevaSiria vakati, mambo ngaararame nekusingaperi. Udzai varanda venyu kurota kwenyu, isu tigokuzivisai kududzirwa kwazvo. Mambo akapindura kuvakedhia akati kuvakedhia, shoko ratemwa neni, kana mukasandizivisa kurota kwangu nekududzirwa kwazvo, muchagurwa-gurwa uye dzimba dzenyu dzichaitwa durunhuru. Asi kana mukandizivisa kurota kwangu nekududzirwa kwazvo, muchapiwa neni zvipo nemibayiro nekukudzwa kukuru. Naizvozvo chindizivisai kurota nekududzirwa kwazvo. Ivo vakapindura rwechipiri vachiti, mambo ngaaudze varanda vake kurota kwake, isu tigokuzivisai kududzirwa kwazvo. Mambo akapindura akati, ndinoziva kwazvo kuti imi munongotsvaka kuwedzera nguva, nekuti munoona kuti shoko iri ratemwa neni. Asi kana mukasandizivisa kurota kwangu, mucharohwa nemurayiro mumwe chete, nekuti makazvigadzirira kutaura mashoko enhema akashata pamberi pangu, kusvikira nguva yashanduka. Naizvozvo chindiudzai kurota kwangu, ipapo ndichaziva kuti mungandizivisa kududzirwa kwazvo. Vakedhia vakapindura pamberi pamambo akati, hakuna munhu pasi pose unogona kuzivisa shoko iri ramambo, nekuti hakuna mambo kana ishe kana mubati wakatongotsvaka chinhu chakadai kune vakachenjera kana n'anga kana mukedhia upi neupi. Chinhu chinobvunzwa namambo chikuru kwazvo. Hakuna ungachizivisa kuna mambo, asi vaMwari vasingagare nevanhu. Panapa tiri kunzwa mambo Nebhukadhineza wemuBhabhironi. Yes. Zvakaitika rimwe zuva akarota. Alright. Arota hope idzi dzakamuvhundutsa. Right. Ndobva apepuka. Apepuka ndobva akanganwa kuti arotei. Kanganwa zvachose. Asi chairangarira icho ndarota zvinotyisa. Alright. Saka vanhu vekare vaikoshesa hope. Hakunyangwe zvino pastor. Saka hope zvikuru sei kumadzimambo nevaitungamirira munyaya dzekunabata. Hope vaitora kuti inzira yaishandiswa naMwari kutumira mameseji kuvanhu vake. Saka mambo paakarota akaziva kuti iyi imeseji huru iri kubva kuvaMwari. But aikangama. Ndobva akangama. Okay. Ndo zvakamunetsa. But iye akati, muno muBhabhironi
tine vachenjeri vedu. Alright. Ndo kwaive nen'anga, kwaive nevaroyi, kwaive nevavuki, vatsanangurwa vese. vese ndobva vadaidzwa. Zvikanzi ndarota asi ndakangamwa. Chindiudzai kuti ndarotei uye kuti zvinorevei. Alright. Ndo nyaya yatiri kusangana nayo muna Daniel chapter 2 yehope dzakarotwa namambo vachibva vadzikanganwa. Now mukanyatso kucherechedza pane zvikonzero zvikaita zviviri nemhaka yemambo Nebhukadhineza vakapuwa hope idzi. Regai tinzwe pavhesi ya28 na29 chikonzero chekutanga. Daniel chapter 2 verse 28 na 29. Right. Asi kudenga kuna Mwari unozivisa zvakavanzika. Ndiye wakazivisa mambo Nebhukadhinezari zvichazovapo pamazuva okupedzisira. Kurota kwenyu nezvamakaratidzwa mumusoro menyu panhoo dzenyu hezvi. Kana muri imi mambo, pfungwa dzenyu dzakauya kwamuri muri panhoo dzenyu, mukarangarira zvichazoitwa pashure. Zvino anozivisa zvakavanzika ndiye wakakuzivisai zvichazoitwa. Saka pana apa pari kunzi mambo pavakaenda kunorara vasati vabatwa nehope, mupfungwa mavo vakatanga kufunga kuti pati inini kuri kuti ndafa, ndiani achasara achitonga, kana kuti tomboti ndarwiswa zvekubviswa pachigaro, ndiani achatonga. Ndobva atanga kunetseka zvakasimba nenyaya iyoyo. Kuda kuziva kuti zvichazomira sei. Kwete kungoda kuziva bedzi asi nekunzwa shanje. Unoziva nyaya inotifungisa murume akasvika pakupikisa mukadzi wake kuti ita mhiko kuti aurorwe kana ndafa. Ainzwa shanje sozi kuti achasaranosunungura here aiwa kaiwe ndiwe uri kuzvidzwisa izvo zvobetera pamwe nekuti uri mufundisi kuti mukadzi wangu achasara urorwa neumwe murume saka kuti aimajini kuti ndiani so neshanje idzo ndobva pika. Saka mambo apa ainetseka manje kunzwa shanje kuti pangaite umwe munhu angauya pachigaro panape pandakagara panapa. Saka anetseka kusvika pakadaro Mwari ndobva vautora semunamato. Vakati regai titsanangurire murume uyu zvichazoitika timuudze. Saka ndo chimwe chikonzero namba 1 chaakapirwa hope idzi. Saka nekumwe kutaura kamuri kuti kuvateereri vedu pahope idzi mukana futi watotorwa naMwari kuti vatiudze kuti zvichazovei mangwana. Exactly. Ikoko ndokuri kuenda nyaya yedu mandotaura kutambanuka kwainoita. Saka chimwe chikonzero chechipiri chinobudira pana Amos 3 pavhesi ya7. Amos 3 vhesi ya7. Right. Zvirokwazvo Ishe Jehovha angaite chinhu asina kumbozivisa varanda vake vaprofita zvakavanzika zvake. Kureva kuti Mwari kana aine chinhu chihombe chiri muhurongwa hwake chaarida kuita hachingoitika asina kuudza vanhu. Now chiri kutaurwa panapa hakusi kungoti kanhu kese kese ngoti pauchaendere kuchagumburwa nechigutswa kana kuti hembe yako ichabatwa newaya ungoudza vanhu. Zvinhu zvinenge zvitori zvinhu zvikuru sekudai panyaya iyo yaNebhukadhineza ikai zvaiudzwa namambo changa chitori chiprofita chakaudzwa mambo chekuuya kwaizoita umambo huchiteverana. Kwete kwegore rimwe chete aiwa kwemakore nemakore kunosvika pakuguma kwenyika. Saka mukuti nyaya dzakakura dzakadaro idzodzo Mwari haadi kuti dzizongoitika dzibate vanhu by surprise asina kumbodzinyevera vanhu haadaro. Plus ukaona zvinhu zvinoudzwa naMwari zvine pazvinoafekta vana vake. Saka ndo zviri kunzi zvese zvine chekuita nevana vake nezvinoafekta vanhu tikatiwo neglobal scale kana kuti nechimiro chakakura Mwari anofanira audza vanhu zvisati zvaitika. Sekuti here mufundisi muri kuti ndobva ndatotaura kuti chinhu chikuru chaitika kana kuti kune motikari ichawira mubridge. Mwari kazhinji kacho pangaitikewo incident kwete zvekuti ndotsika yake kutaura tuntu twakadaro tuduku twakadaro because Mwari muhombeka. Saka zvinhu zvaanotaura
semaexample inguva yanoa nanaroti kuti kuchaya murove ozivisa vanhu. Right. Anditi wazvona saipapa apa kapa aitaura kuti muchaona patienda mberi tichiteera hope dzacho aitaura nhoroondo yenyika ino history yakafanopiwa in advance yeplanet inei. The whole world. Okay. Kuti umambo hwacho huchauya huchiteerana hwakaita sei kunosvika mumazuva ekupedzisira kwenhoroondo yenyika inoyi. Rekaitinde pamberi Isaiah 46 verse ya 9 na 10. Isaiah 46 verse 9 kusvika pa10. Rangarirai zvinhu zvapfuura zvekare, nekuti ndini Mwari hakuna mumwe, ndini Mwari hakuna akafanana neni. Iye unoparidza kubva pakutanga izvo zvichaitika pakupedzisira, nekubva panguva yekare kare zvinhu zvichigere kuitwa ndichiti, zvandakarayira zvichamira, ndichaita zvose zvandinoda. Pane chimwe chinhu chiri kuburitswa pachena panapa naMwari. Anoti iye ndinogona kutaura nhoroondo yezvinhu zvichigere kuitika. Tokupai nemo ende kana zvakuitika zvinozadzisika exactly sematauriro akaita. Because panapa Bible riri kuti hanzi ndini Mwari. Ndinokuudzai zvichazoitika, asi ndichikuudzai zuro uyo. Zvoti nemo kureva kuti hapana mainconvenience raanozokanganisa zvaataura. Zvinenge zvakatotaurwa naMwari ka anenge akatotaura sekunge atokasta kuti ndo zvazvaakuita, asi achikurondedzerai mamiriro azvichaita nemafambiro azvichaita chimwe nechimwe chazvo. Saka anoti iye kugona kwangu kudaroka ndokunondisiyanisa nevamwari vasina kusika. But zviri kungogonekwa izvo kundisa. Izvozvo ndozvo zviri kungogonekwa. Because Mwari ari kuita kungaisa signature yake ipapo. But zvinhu zviri kungoratidza kuti zvaakungoitwa. Unoziva kuti kusiyana kwakaita katauriro kaMwari pazviprofita nezvinoita vavuki. Vavuki zvineka kugesera pamwe pacho zvinoita zvichinoyereka, asi hazviitike on a large scale, on a global scale sezvakaita Mwari. Because Mwari haasi kungotaura zvine chekuita newe sakasitoni betere. Aiwa. Kana kuti zvichaitika pakati pedu tingori 2. Aiwa. Anotaura global scale uye zvine chekuita nevana vake. That's right. But ko apa panondiconfuse apa pakuti Mwari ari kuti anofanira kutaura zvichaitika. But zviri kuita kunge zvinonzi vana vaMwari kana kuti vanoshandiswa naMwari iye zvinezvi havachanyanyotaura zvichaitika, vari kunyanyotaura zvakatoitika. Ndosaka Mwari ari kuti iye ndo mutsauko uri pakati pangu nawo. Saka vanotumwa naMwari vachishandiswa naMwari vane kaitiro sekari kutaurwa naMwari. Namamwe maziveka tinyatso kujekesa. Mwari kana achiuya muupenyu hwevanhu, focus yake haisi pakuti kana wamuka makuseni uri kunodyei sauti yauda kutopera nhasi zvine chekuita zviri now. Aiwa. Mwari kana akatitarisa so anotitarisa yes ane hanya neupenyu hunohu zvichaitika kwatiri, asi anenge achitaura zvinotambanuka zvichienda mberi kunosvikira paupenyu husingaperi. Ayo, pandiri kurera pastor ka ndimofundisi ndikurera point vateereri yekuti Mwari achigona kutsanangudza kudaro iye zvino izvi vanhu vaMwari havasi kunyanya kutsanangudza zviri mberi, vari kunyanya kutsanangudza zvakaitika kare. Kuti inini ndiri form 2 ndakapasa masubjects mangani, ndakazvarwa gore ripi, nhamba dzandakatopiwa dzechitupa muna 1980 dzinoti chakati. Vari kunyanya kunyanyotaura zvekumashure, yeti Mwari ari kuti inini pane signature yangu kunenge kunyanyotaura mberi. Now muchaona patiri kuenda mberi neuruguru yedu zvichabuda pachena hazvishamise kuitika kwakadareko kuti munhu anokuudza date of birth rako agokuudza kwawakaberekerwa. But history Mwari apa ari kuti pane signature yake ndezviri mberi. Iye Mwariwo ukatarisa pane dzimwe nguvawo dzaaitaura zvakaitika asi haameje naizvozvo.
ndo zvinotomusiyanisa nevava muri kutaura ndezvekuti iye chero akamborifeya kuhistory asi nyaya dzake dzinonyanya kufokasa pane zviri mberi. Ende pane zviri mberi kuti vanhu vake vagadzire vazive zvinoda kuitwa. Exactly. Varege kubata kwavakavarayirwa. Nebhireka tiverenge John 14 pavhesi ya 29. John 14 verse 29. Right. Zvino ndakuudzai zvisati zvaitika kuti musi wazvinoitika mugotenda. Saka chimwe chinhu chinoshandwa nechiprofita chaMwari Right. zvinotaurwa zvichigere kuitika. Alright. Kuita kuti kana zvaakuzoitika vanhu vanoti ndozviya zvakaprofitwa nemuprofita ningi. Alright. Handiti wazviona. Okay. Zvobva zvaenda nemo kuti saka Mwari anotaura chokwadi. Okay. Saka profesi mukaidzidza inobatsira kuti vanhu vatende kuna Mwari. Inokurudzira vanhu kuona kushamisa kwa Mwari neukuru hwake. Zvobva zvinoratidza kuti aiwa ndiMwari mukuru. Alright. Yes. Aiwa, ndoda kutenda. Ndofunga pari kujeka vateereri. Ngatimbonzwa kambo tiuye tienderere mberi nechidzidzo chedu. Tinomuchingamidza vateereri tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu nemhaka yen'anga dzakakoniwa kududzira hope dzamambo. Yes. Taona mambo vachirota ende munguva yaikosheswa hope. Asi zviri kubuda pachena ndezvekuti hope idzi yanga iri message yaibva kuna Mwari. Okay. Saka iri message yaibva kuna Mwari ndobva taona kuti mairi manga muine chiprofita chaMwari chaitaura nhoroondo yenyika inoi zvaizoitika kumberi uko. Okay. Muchikamu chekutanga mamuchibvunza mufundisi kuti but zvinoita sekuti kune vanhu vanogona kumbotaurawo asi vanonyanya kutsimbidzira kune zvakaitika. Mukanyatsocherechedza vanhu ivavo zvakare vakataura zvichazoitika ava vanotaura zviri mudhuze dhuze, havagone kuzotaura zvine 100 200 years 1000 years zvisati zvaitika sezvinoita Mwari. Saka Mwari ari kuti ndo zvinondisiyanisa nevanhu vakadaro. Handiti mazvona. Saka muchaona kuti pahope idzi dzakarotwa idzika
chiprofita chadzo Mwari aiisa pachena zvaizoitika makore mazana nemazana emakore kumberi. Alright. Reka tiende mberi, hativerenge Daniel 5 pavhesi ya4. Daniel 5 vhesi ya4. Right. Vakanwa waini vakarumbidza vamwari vendarama nesivheri nendarira nedare nematanda nemabwe. MuBhabhironi chiri kubuda pachena panapa ndechekuti Bhabhironi wanga uri muzinda wekurashika. Alright. Because MuBhabhironi mainamatwa vamwari hobho vanotaura kuti kana matiro ikaka kari kunzi vainwa doro. Mukuona chiri kundishamisa ndechekuti kuri kunzi kunamata. Right. Asi pachinwiwa doro. Nauka chinoitwa pakunamata pamutambo wokunamata. Amira izandapedza because iye zvinovanhuka unotonzwa vachitotaura kuti isusu akomana manje nemukombe uyu nedoro iri zvinozoita here zvekuchechi. Vanhu ezvino vanotoziziva kuti pari kuitwa zvekunamata nedoro hazvienderani maopposites, but ndiri kunzwa apa painwiwa doro asi voti vari kunamata. Saka chinodyiwa nechinonwiwa panonamatwa chinoenderana neari kunamatwa wacho. Tsanangura iti zvatiri ndezvekudayo. Mwari wekudenga sekudzidza kwatakamboita haadi kuti pamwiwe doro. Ane zvimwe zvinhu zvaasingatodi kuti zvidyiwe nevana vake. But vamwari vainamatwa muBhabhironi manje baba vaive nevamwari vaitosvika kuma13 handitovazoona, but vamwari avari kunzi ndevematanda vendarama vesivheri vendarira nedare nemabwe vasingafambe vasingaoni. Zvichireva kuti dzaive pfungwa dzevanhu nekutungamirira kwemweya yakaipa ndo vaidhitemena zvinoitwa pakunamata pacho. Wapabata. Saka anga asiri mwari wekudenga ainamatwa apa. Ndo chimwe chinamatiro chemuBhabhironi. Saka vaishanda manje mukunamatwa kwemuBhabhironi ndo painodedzwa n'anga, varoyi, vavuki, masvikiro nezvimwe zvakadaro ndo vaibatsira pakunamatwa kwevamwari ava vezvifananidzo muBhabhironi. Vamwari ava nelingi here namwari wekudenga. Iva vava uchaona kuti muhuruku yatiri kutoita ikai inoburitsa pachena kuti havana lingi, nekuti Mwari ari kutoti ndinosiyana navamwari vakadaro pakuita kwangu. Saka vakatosiyana asi miraone panopera hurukuro yedu zvinenge zvanyatsobuda kuti vari pamwe chete here. Because sei ndabvunza pane zvinoitika mukurarama zvatinenge tichiti kunamata pachinwiwa doro. But unogona kunzwa vanhu vakupedzisira vachiti nezvatakuitira ichizosvitsai kuna musika wavo. Toda kuti tione kuti inondosvika here kuna musika wavo. Because vanobva vati inzira dzangosiyana. Kanzi nzira dzese dzinosvika kuHarare. KuHarare kungaite nzira dzakawanda asi kuna Mwari Bhaibheri rinesa pachena kuti kunongova nehwani. Hadzizowandi nzira dzacho. Reka tione kuna Exodus 7 pavhesi ya10 kuenda pa12. Exodus 7 verse 10 to 12. Mozisi naAroni vakapinda kuna Farao vakaita sezvakarayirwa naJehovha. Aroni akakandira tsvimbo yake pasi pamberi paFarao napamberi pevaranda vake, ikashanduka nyoka. Ipapo Farao akadanawo vakachenjera nevaroyi, naivo idzo n'anga dzeIjipita, vakaita saizvozvo neuroyi hwavo, nekuti mumwe nemumwe wakakandira pasi tsvimbo yake, dzikashanduka nyoka, asi tsvimbo yaAroni yakamedza tsvimbo dzavo. Now unoona kuti Nebhukadhineza haasiri yemambo bedzi akaenda kun'anga. Aiwa. Chero naFaro kuEgypt. Aiitawo futi zven'anga. Saka inyaya inobata vakawanda. Inobata vakawanda nyaya iyo yen'anga. Handitozvona. Asi pane chimwe chinhu chatofanira kuti tinzwisise. N'anga newaroyi nemasvikiro vanogona kuita mashura. Vanogona kuita minana. Nadzo vanogona kuita zvisina kujairika. Asi mbondibatsirai apa pastor. Pamenoti mapanzwe here vateereri. Pari kunzi ipapo Farao akadana vakachenjera nevaroyi, naivo idzo n'anga dzeIjipita. Nguva iyi n'anga nevaroyi zvaifambidzana here? Uchazoona kuti mukanyatsokudzidza mukati meBhaibheri n'anga, waroyi, masvikiro, vavuki dai kwakuri kutaura kwemumakambani taiti madhipatimende akasiyana siyana pakambani imwe chete anobatirana kugadzira product yewani.
because munoza sendiri kudaro mazuva anoti vanhu vanotonotsvaga n'anga kuti dzivabatsire kuziva muroyo, right, zvinotoita kunge zvinhu zvikurwisana kana kuenda kumuvuki kuti vadhire nezvewaroyi, vadhire nezvevaroyi, kuti pamba pana pane zvakaitwa nevaroyi, but bhaibheri riri kunyora sekunge zvanyorwa papeji 1. papo wanyatsonokunoburitsa pfungwa imwe yekuti vateereri ngatigarei zviri mukati memirangariro yedu kuti zvinoita kunge zvakasiyana, kuita kunge zviri kurwisana, asi iri nawo iri imwe chete. Saka n'anga, waroyi, wauki, masvikiro vanogona kuita minana. Panapa vadedzwa naFaro vanogadzira nyoka kubva mutsvimbo dzavo. Because Moses na Aaron vanga vakanda tsvimbo yavo pamberi paFaro ndobva yaita nyoka. Zvika Faro ndo zvamuda kundivhundutsira kuti ndozvinogonekwa naMwari wenyu, garai apa wakomana. Ndobva adedza n'anga dzake, ndobva dzakandawo tsvimbo dzadzo pasi, tsvimbo dziya ndobva dzaita nyoka. Kuita Mwari kudemonstratera kuti haiwaka kana Mwari wenyu aine simba rekuti nyoka tsvimbo iite nyoka, isusuwo vamwari vedu vemuno muEgypt nen'anga dzedu newaroyi wedu. Pastor munondroesa nehana because kakudemonstrate aka kanoroesa nehana because ndo zvinenge zvakurumbira mazuva ano kuti mirai tikuratidzei, mirai tikuratidzei kuti simba riripo, kuti simba riripo, but panapa ndikuona raitoitwa futi nen'anga. Exactly. Saka zviri kungoburitsa pfungwa yekuti chinoratidza kuti pana Mwari haisi minana kana mashura. Apo pandijekera mukaenda pavhesi ya20 na22 tiri pana Exodus 7 ipapo. Exodus 7 verse 20. Moses naAroni vakaita sezvakarayirwa naJehovha, vakasimudza tsvimbo vakarova mvura yakanga iri murwizi pamberi paFarao napamberi pevaranda vake. Mvura yose yemurwizi ikashanduka ropa. Verse 22. N'anga dzeIjipita dzikaitawo saizvozvo neuroyi hwadzo, asi moyo waFarao wakaomeswa. Saka chimwe chinhu chakaitwa nesimba raMwari through Moses naAroni kuita kuti mvura ichinje kuita ropa. Farao akati garai apa, ndobva adedza n'anga, onai zvaitwa naMwari wakomana kwemi munoti kudii? Ngavagari tipei mvura, ndokutora mvura, ndobva n'anga futi zvaita kuti iite ropa futi. Saka zvaita drop panapa. Saka tiri kuona kuti n'anga, waroyi nevavuki vanogona kuita minana. Handei mbonoona kumasvikiro 1 Samuel 28 vhesi ya 3 na 4, vhesi 6 na 7 nevhesi 13 kuenda pa15. 1 Samuel chapter 28 vhesi ya 3 na 4. Samueri zvino akanga afa, vaIsraeri vakanga vamuchema vamuviga paRama imo muguta rake. Sauro akanga abvisa panyika masvikiro nevavuki. Zvino vaFiristia vakaungana vakavaka misasa yavo paShunemi. Sauro akaunganidza vaIsraeri vose, ivo vakavaka misasa yavo paGibho. Vhesi ya 6 na 7. Sauro akabvunza Jehovha, asi Jehovha haana kumupindura, kunyange pakurota kana neUrimi kana navaprofita. Ipapo Sauro akati kuvaranda vake, nditsvakirei mukadzi anosvikirwa ndiende kwaari ndinobvunza iye. Varanda vake vakati kwaari, tarirai kune mukadzi anosvikirwa paEndori. Verse 13. Mambo akati kwaari, usatya hako, asi unooneiko? Mukadzi akati kuna Sauro, ndinoona mudzimu unokwira uchibuda panyika. Akati kwaari, wakadiniko? Akati, kune mutana anokwira akafuka nguo. Sauro akaziva kuti ndiye Samueri, akakotamira pasi nechiso chake akanamata kwaari. Samueri akati kuna Sauro, wanditambudzireiko uchindikwidza? Sauro akapindura akati, ndinotambudzika kwazvo nekuti vaFiristia vanorwa neni, naMwari wabva kwandiri haachatongondipindure, kunyange nevaprofita kana nekurota. Naizvozvo ndakudanai imi kuti mundizivise zvandinofanira kuita. Uri kuona panapa chii chiri kuitika? Samueri muprofita waMwari afa, atovigwa paRama. Ndobva kwamuka hondo pakati pevaFiristia vachiuya kuzorwisana naSauro. Saka Sauro ane misikanzwa yaanga aita kusateerera Mwari. Saka Mwari vakabva kwaari vamusiya, havachataure naye. Yakubvunza kuti ndoita sei pahondo iyi, Mwari havachamupindure. Ndopaakuti Mwari honai haasiri kuda kutaura neni. Saka pane here anoziva kune munhu anosvikirwa, ndiende kwaari akutsvaka midzimu manje.
zvekwamwari zvaita sei? Zvaramba. Zvaramba. Asi chandiri kuda kubatsirwa. Unoziva kuti kune vamwe vanhu vekuti chaanongoda kubatsirwa kuti situation yaari mukati mayo abude mairi. Mumwe akazonditi uri kutaura hako izvozvo ini shamari chero chandongoda kuyambutswa chero ndayambutswa hazvinei namuyambutsa. Anditozvonaka ndo zvakaitwa naSaul panapa. Ndobva aendeswa kumukadzi wepaEndori aisvikirwa. Mukadzi uya asvikirwa uya ndiye akanodaidza Samueri angafa. Kudedza chaiko pane kadedzero kavakaita tichasvika kwazviri kuti zvinodedzwa sei. Ndobva anodedza Samueri, ndobva vatotaurirana Saul naSamueri. Ndanzwa achitotenzwa ndidaidzire. Anditi wapaonaka. Saka chatiri kuda kuti pfungwa ibude panapa wateerere ndeyekuti masvikiro vane masimba ekuita zvinoshamisa zvekugona kunodedza hama dzenyu dzakafa dzotouya motaurirana nadzo. Dzinoita sedzadzoka. Mototaurira. Ndo zvakaitika paEndori. Anditi wazvionaka. Saka taona panapa kuti n'anga, varoyi, vavuki chero nemasvikiro vane masimba ekuita minana. But vanhu ava vachiita izvi Mwari anotiregai kuenda kwavari. Anditi wazviona. Mwari anoisa pachena. Ende matarisa kumashure uka munoona kuti kuita kwavo kunenge kuchikakavadzana nekwamwari. Ndo pari kundinetsaka kuti saka Mwari ari kuvapirei masimba ekugona kuita minana. Chimira unzwe manje kuti simba ravo riri kubva kuna Mwari here pana zvakazarurwa 16 pavhesi ya14. Zvakazarurwa 16 verse 14. Right. Nekuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo inoenda kumadzimambo enyika kuvakokera kukurwa pazuva iro guru raMwari wamasimba ose. Saka masimba aya kaya haasi kubva kuna Mwari. Remember kuti patiri kudzidza bhuku raDhanieri rinotisira pachino tiri muhondo pakati pechiedza nerima. Saka masimba ari kushandiswa nen'anga, newaroyi, newavuki, nemasvikiro haasi kubva kuna Mwari. Anzi mweya yakaipa. Mweya yakaipa kura ngirozi dziya dzakapanduka naSatani dzingwa kudenga dziya. Anditi wazvionaka. Now Mwari anotendererei kuti dziite minana ishi. Ndopandaida kutokubvunzai pastor kuti akusi kuda kungotiomesero here panyika kuti tiite hard time yekuti tirambe chingofungira kuti ingadariri mweya tsvina, ingadariri simba raMwari. Anodarire vanhu ava kava imi muri kungotaura henyu zviri negative. Havana here pavanotobatsira n'anga utoti uchirwara wopora. Pakawanda uchaona patiri kuenda mberi nehuko pakawanda pavanotobatsira zvinotobatika chaiko. Asi ngei Mwari achibvumira kuti ivo vaine simba remweya yakaipa vaite zvinhu izvi nemashure aya pakati pevanhu. 2 vaTesalonika 2 vhesi ya9 kuenda pa12. vaTesalonika wechipiri chapter 2 vhesi 9 kusvika pa12. Kuuya kwake iye kwakaita sebasa raSatani nesimba rose nezviratidzo nezvinoshamisa zvenhema nekunyengera kwose kwekusarurama kune vanorashika nekuti havana kugamuchira rudo rwezvokwadi kuti vaponeswe. Saka Mwari anovatumira simba rekukanganisa kuti vatende nhema, kuti vose vasina kutenda zvokwadi asi vakafarira zvisakarurama vatongwe. Panapa pari kunzi pane vanhu vakanzwa shoko raMwari havana kuita hanya naro, vakaramba kugashira chokwadi chaMwari, vatochinzwa vakaramba kuteerera zvinodiwa naMwari. Pamwoyo pavo vakanyatsosarudza kuti ndizvo hazvo but handipinde mazviri, handidi. Saka Mwari anoita sei? Anobvumira manje kuti mweya yakaipa iite mashura. Because munhu ukarega kuenda kuna Mwari pati munhu anongonzwa kuti handina kukwana, anoda pekuzenda. Masikirwo emunhu anoda kurerekera anoda masimba makuru kwaari ekuzenda mapaari. Saka Mwari anochibvumira manje mashura aya kuitwa kuitira kubatsira vaya vakaramba zvaMwari kuti vachibva vanatsorasika zvishuwa kuti zviende, kuti regai zviende panze pekutsvaira sezvatinoita tichiburitsa marara mumba. Mwari anosiya mweya yetsvina itsvaira hayo iburitse zvienda navo. Amusabva madaro pastor, muri kubva maita kunge Mwari ka because vanhu tajaira kuziva kuti Mwari rudo ka, but anokubatsira kuti uwire kwawakarerekera kwawasarudza iwewe. Ameno pari kukujekerai kavateereri, ndozviri kutotaura bhaibheri kuna vaTesalonika kuti Mwari
tikaramba kugamuchira rudo rwezvokwadi, ndiye anototendera kuti nyaya yeminana nemisaramusi ikuzvuvire uende uko, kuti amenowo kwazvinozongoenda zvakadaro. Saka ndofunga challenge yatopo ndeyekuti patine tichitonzwa chokwadi, zvakakosha kugamuchira chokwadi, tosarudza kufamba naMwari. Ibva waverenga 1 Timothy 4 vhesi ya 1. 1 Timothy chapter 4 vhesi ya 1. Right. Zvino mweya unoreva pachena kuti panguva dzinouya vamwe vachatsauka pakutenda, vachiteerera mweya inonyengera nedzidziso dzemweya yakaipa. Saka uri kuona kuti chinotanga kutsauka pakutenda. Alright. Munhu kana anga achinamata sezvauri kuita izvi beteri, wobva usiyana nezvese zvatiri kudzidza izvi, handiti wazvionaka. Mweya yakaipa haikusiya wakadaro kuti ndawa imbonamata. Inosvika kutora, ende vamwe vacho vanotorwa nemashura iwayo neminana inenge ichiitwa, vopedzisira manje vopinzwa mudzidziso dzakabikwa nemweya yakaipa, vobva vaenda zvamuchose. But zviri kuita kunge first step yacho kuita kweminana. Aiwa, chinotanga pamwoyo pako iwe. Aiwa, ndazvinzwa. Asi minana ndeye kuattractaka, ndeye kukuredza nayo. Alright, ibait. Alright, apa pandijekera ipapo. Saka tisati tanzwa kambo aterere. Chimwe chandabata pakudzidzisa kuri kuita mufundisi, vaisa pachena kuti minana inoitwa paviri, inogona kuitwa nemweya yakaipa, yogona kuitwa nesimba raMwari. Saka zvinenge zvichida kuti panotaurwa chokwadi ubate chokwadi, kuitira kuti ugone kuzopatsanura. But chimwe chatobuda pachena ndechekuti n'anga nevaroyi nevavuki nevanoshopera havashandiswe nesimba raMwari, asi neremweya yakaipa. Yes, toda kutenda. Ngatimbonzwa kambo tuye tienderere mberi nechidzidzo chedu. Now is the time of singing and give the praise to God. Fa la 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 la, fa la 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 la. Now is the time of singing and give the praise to God. Fa la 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 la, fa la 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 la. He is the great I am, the only living God. Fa la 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 la, fa la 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 la, fa la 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 la. He is the great I am, the only living God. Fa la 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 la, fa la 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 la, fa la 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 la. Now is the time of singing and give the praise to God. Fa la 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 la, fa la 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 la. Now is the time of singing and give the praise to God. Fa la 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 la, fa la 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 la. He is the great I am, the only living God. Fa la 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 la, fa la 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 la, fa la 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 la. He is the great I am, the only living God. Fa la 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 la, fa la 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 la, fa la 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 la. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu tichitsvaga kuti nemhaka yei n'anga dzakatadza kududzira hope dzamambo Nebhukadhineza. But taona panapa kuti n'anga dzinogona kuita minana, dzinogona kuita mashura, masvikiro, vavuki vanogona kuita mashura, asi Mwari ari kuti mweya unovapa simba iroro haubvi kwandiri. Ndozvataona. Ende pamwe pacho taona kuti Mwari anozobvumira kuti vaite minana iyo kuitira vamwe vanoramba kunamata vabva vangosadzisawo kusada kwavo, vawanirwe kwekuenda. Reka tione chimwe chikonzero chinoshanda minana yen'anga nemweya yakaipa. 1 Kings 22 verse 19 to 23. Madzimambo ekutanga chapter 22 verse ya 19 kusvika pavhesi ya 23. Mikaya akati, zvino chinzwa ishoko raJehovha. Ndakaona Jehovha agere pachigaro chake cheushe, nehondo dzose dzekudenga dzimire naye kurudyi rwake nekuruboshwe. Ipapo Jehovha akati, ndianiko uchandonyengera Ahabu aende andourawa paRamoti Gireadhi?
Zvino mumwe akati zvekuti, nemumwezve akati zvekuti. Zvino mweya ukabuda ukamira pamberi paJehovha ukati, ini ndichanomunyengera. Jehovha akati kwaari, neiko? Iwo ukati, ndichaenda, ndichava mweya wenhema mumiromo yevaprofita vake vose. Iye akati, iwe ndiwo uchamunyengera, uchakundawo. Enda hako undoita saizvozvo. Naizvozvo, tarira, Jehovha wakaisa mweya wenhema mumiromo yevaprofita venyu ava vose. Asi Jehovha wakataura zvakaipa pamusoro penyu. Now, imwe pfungwa iri kubudiswa nebhaibheri ndeyekuti kune vamwe vanhu vanozvimisira kuita ndururano, kunetsa chaiko, Kunetsa Mwari. kunetsa Mwari nevanhu. Alright. Ndotonatsoona kuti uyu munhu ashupa. Okay. Saka kudenga vanozoti uyu munhu kauyu kuti amirire kuzongotongwa pakuguma kwenyika nekanetsero kaari kuitawo, bheta aende zvake nyika imbozorora. Afe. Okay. Saka kafiro kacho manje asi Mwari anouya kuzomutema nedemo kana kumurova nemheni. Aiwa, Mwari anotendera kuti munhu iyeye awane chinomuuraya. Alright. But kuti aende kune chinomuuraya manje, Mwari anoregera achiendeswa nemweya yetsvina Kwaari kunosangana nerufu. Ndosaka Abha akanga achishupa ari mambo kusvika kudenga makaitiro kanoita muchinda wekwa bheta afe. Zvikanzi saka ofa sei? Zvikanzi nyaya inokurumidza kuapila kwaarika migano yeminda. Alright. Pakangowana mukana bedzi wokunorwira munda anoenda. Zvikanzi saka chibvumirai mweya yetsvina imunyengere vaende kuRamoti Gireadhi, because ikoko kune migano yavasiri kuwirirana. Vaende vanonetserana. Mundima yacho akatoti, wedwe munoziva kuti takagara idu tofanira kunitora paRamoti Gireadhi. Saka mweya yakaipa manje inoshanda kukunyengera, zvinenge uri kupiwa advice. Kunge uri kuoneswa makwara ekufamba nawo, kandi wapinzwa mugwara rekutonofa. Saka ndozvimwe zvinoshanda mweya yakaipa. Kana denga raneta newe, watsiurwa, warayirwa, urkuramba kudzoka, vanokubvumira kuti mweya yakaipa iende newe kusingadzokeke. Yes. Ndo mafira akaita apo. Hatione mamwe mawiri azvakare anoita mweya yakaipa. Ngei Mwari achiitendera. Deuteronomy 13 verse 1 kuenda pa3. Deuteronomy chapter 13 verse 1 kusvika pa3. Right. Zvino kana muprofita kana murota akamuka pakati pako, akakuratidza chiratidzo kana chinoshamisa, icho chiratidzo kana chinoshamisa chikaitika, chaakataura, oti kwauri achiti, ngatitevere vamwe vaMwari vawakanga usingazive tivashumire. Usateerere mashoko emuprofita uyo kana muroti uyo, nekuti Jehovha Mwari wenyu unokwidzai kuti azive kana muchida Jehovha Mwari wenyu nemwoyo wenyu wose nemweya wenyu wose. Panapa chimwe chikonzero nei Mwari achibvumira mweya yakaipa kuita minana pamberi pevanhu, chero nepamberi pevana vake. Hanzi naMwari, ndiye ndichida kukutestai ndione kuti munondida here. Toti wapindwa nedambudziko iwe. Saka kutesta kuri pakuti pakaitwa minana, tikamhanya kwairi, Mwari obva atoona kuti tinomuda. Tatofoira. Watofoira kana wamhanya kuminana yaka. Unofanira kwete ndokupasa here. Aiwaka. Iwe unofanira kuti munana waitika, but zvina Mwari here. Ando babata. Nyaya inonyatsobuda pana Deuteronomy 18. Deuteronomy 18 verse 9 kuenda pa12. Deuteronomy 18 verse 9 to 12. Zvino kana wasvika munyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako, usadzidza kutevera zvinonyangadza zvendudzidzo. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana anovuka, kana anotenda mashura, kana anoita mazango, kana muroyi, kana n'anga, kana anobvunza masvikiro, kana muvuki, kana anobvunza vakafa. Nekuti vose vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha. Nekuda kwezvinonyangadza izvi, Jehovha Mwari wako unovadzinga pamberi pako. Saka Mwari ari kuti vakomana ava vanoita mashura, vanoita minana, asi mimi regai kuendako. Wakabata kunyange vachiita minana. Nemhaka yei ukachidzokera manje kuna Daniel chapter 2 kuyakuya kwatiri kutangira nyaya yedu. Enda unodzokorora verse 11 mambo iverenga. Daniel 2 verse 11. Chinhu chinobvunzwa namambo chikuru kwazvo, hakuna ungachizivisa kuna mambo, asi vaMwari vasingagare nevanhu. N'anga panapa kadziri kuti nyaya iri panapa ishi ina Mwari wekudenga mukati.
Right. Saka kana ina Mwari wekudenga mukati, isu hatizi timu rimwe chete naye. Alright. Ndo saka tarasika tisiri kugona kubudisa dudziro dziri kudiwa naMwari. Alright. Because vari kuti inyaya yakuda vaMwari vanhu vasingagare nesu. Kwete vanowanikwa mutimu dzedu idzi. Alright. Saka n'anga dziri kuti pashaya link manje. Alright. Hatiti wazviona network yaramba. Ipapa hapana network pakati pen'anga naMwari wekudenga. Pakati pemasvikiro nevavuki naMwari wekudenga. Hapana connection. Kune vaprofita. Ipapo ndo pari kubudisiwa manje kuti pane kana achinzi vaprofita, kuna vaprofita vakaita sana Daniel, vana Ezekiel, vaprofita vaMwari. Dziri channel dzaMwari dzecommunication. Asi pane vaprofita variko mazuva ano vanokwana muvara rinoti kuvuka maitiro avo. Sekuita sei pasi. Nekuti zvavanotaura ndezvine chekuita neupenyu hunohu nakararamiro kevanhu kunonzi kushopera kana kuti kufembera pachikaranga. Saka vanofembera ndo mambe muchataura paya kuti anobva akutaurira nenhamba dzechitupa, akakutaurira negore raukaberekwa nekwawakakurira, achitaura zvese izvozvo. Ndo kushopera ikoko kwomunhu anokuudza zvakaitika kana kuti zviri kuitika asina kumbosvika kwazviri kuitikira. Ndo varambidzwe here apa vachinzi vanoita zvemazango. Kuita sei? Kuita mazango manje chinonzi zango chinhu chinobatika chinotorwa nemunhu aine pfungwa dzekuti anoda kuti chimuchengete. Ndipo unoona kuti munhu unoziva kuti iro girazi remvura tiri kungorishandisa kunwa mvura. Asi ukazoona ndakuritora manje zvekuti raspecial kwandiri handichasiyana naro razango manje. Kana ndakutoritenga kuti riende rinogara mumba mangu ndine pfungwa dzekuti rinondiprotecta. Kana ballpoint ndoti iyi ndakuitenga kwete kuti ndiinyorese asi kuti ine kundiprotecta kwainoita ratozango. Mvura ngaimwiwe ingori mvura, asi kaona yakutorerwa kuti ndo inondichengetedza yapinda mukati mwemazango. Amenoti pari kujekerera vateereri kuti n'anga vavuki nevanoshopera vachigona kuita minana, even nevaprofita venhema vachigona kuita minana. Pari kunzi naDeuteronomy tofana kuzonoona kusiyana kwavo kuti vanhu ava havana linki naMwari, hapana network. Why? Nekuti uchiona dzimwe nguva ari muprofita anenge achikurudzira vanhu kuti vapfeke mazango kana kuti achitopa mazango. Ndo pari kunzi ipapo panobva pakuratidza kuti uyu kunyange hake tiri kuzviitira muchechi, kaitiro kaari kuita kaakuratidza kuti haana connection naMwari, but ari kupiwa simba kune rumwe rutivi. Saka dai Mwari atibatsirai pakufamba henyu. Vanhu ngavazive kuti muhondo iripo iyi mweya yakaipa iye zvinezvi iri kushanda musayenzi, iri kushanda mumachechi, kana kutoita malegal organizations ekuti iri boka ren'anga, iri boka remasvikiro vachitorecognizwa nehurumende kunyange vachisotesa Mwari. Anditi wapabataka. Saka vanhu ngavazvizive izvozvo. Chinodiwa manje chakanakira hurumende sedzedu dzinotendera kuti munhu sungunuka. Kana ukati ndoda kunamata ballpoint ukaswera uchiimba uchitenderera ballpoint yako hapana anokusunga. Anditi wazvionaka. Saka munhu unofanira manje kuti kunamata kwako utungamirirwe neshoko raMwari, so that hauna mhosva kuhurumende, hauna mhosva kudenga. Rekatinde pamberi pana Exodus 8 unzwe pavhesi ya17 kuenda pa19. Exodus 8 verse 17 kusvika pa19. Vakaita saizvozvo, Aroni akatambanudza ruoko rwake rwakabata tsvimbo yake, akarova guruva rapasi, utunga hukavapo pavanhu nepazvipfuyo. Guruva rose repasi rikashanduka utunga panyika yose yeIjipita. N'anga dzikaita saizvozvo neuroyi hwadzo kuti dziburitse utunga, asi hadzina kugona. Utunga hwakanga huri pavanhu nepazvipfuyo. N'anga dzikati kuna Farao, munwe waMwari, asi Farao akaomesa mwoyo wake. Uri kuona Bhaibheri riri kuramba richidzokorora simba ren'anga riri kunzi uroyi hwadzo. Kurava kuti zvinhu izvi ndambopabvunza nguva. Asi panapa pane pfungwa iri kubuda panapa kuti n'anga pekutanga dzakaita tsvimbo kuita nyoka, dzikashandura mvura kuita ropa, dzikadaidza matavi, asi pakazosumuka inda n'anga dzakatadza. Ndo padzakakonfera dzikati wamunwe waMwari kwakuita kwaMwari. Kureva kuti n'anga, masvikiro nevavuki vane simba asi rine limit. Rine parinogumira. Apa rakagumira padenda rechitatu.
saka kureva kuti Mwari kunyange vanhu havaine simba ane paanogona kutendera kuti vasapfuura miganhu yavasingadarike. Enda kuna Samueri wokutanga 28. 1 Samuel toda kuti 28 uverenge 15 kuenda pa19 verse 15 kusvika pa19. right. Samueri akati kuna Sauro, wanditambudzireiko uchindikwidza? Sauro akapindura akati, ndinotambudzika kwazvo nokuti vaFiristia vanorwa neni, naMwari wabva kwandiri haachatongondipinduri kunyange navaprofita kana nokurota. Naizvozvo ndakuda imi kuti mundizivise zvandofana kuita. Samueri akati, unondibvunzireiko ini? Jehovha zvaakabva kwauri akava muvengi wako. Jehovha wakazviitira izvo zvaakataura neni. Jehovha akabvarura ushe pamaoko ake akahupa mumwe wokwako, iye David, nekuti hauna kuteerera inzwi raJehovha, hauna kuitira vaAmereki nekutsamwa kwake kukuru. Naizvozvo Jehovha wakakuitira chinhu ichi nhasi. Zvino Jehovha uchaisa vaIsraeri pamwe chete newe mumaoko evaFiristia. Now Saul akaenda kusvikiro rekuendori achiti ndapinda munyama ini, Mwari asiri kutaura neni. Yes. Saka aifunga kuti munyama wake unonobviswa nemudzimu. Right. But asvika ikoko mudzimu wakaudza kuti misikanzwa yawaita pamberi paMwari, Mwari atokufuratira, mangwana uri kutofa. Akatofa mangwana ake. Anditozvora. Saka masvikiroka anogona kuita minana, kuita kuti vanhu vakafa vaite songe vari kudzoka. Asi pamwe pacho kana uri munyama wauya nekuda kwemisikanzwa yawaita pamberi paMwari, haubviswe nesvikiro. Haubviswe nemudzimu. Kutowedzera. Unotonozviwedzera kuzvisvibisa. Anditowapabata. Ukaenda kuna Exodus chapter 8 pa7 na8. Exodus chapter 8 verse 7 na8. Right. N'anga dzakaita saizvozvo neuroyi hwadzo dzikarayira matatya kuti akwire panyika yeIjipita. Zvino Farao akadana Mozisi naAroni akati, nyengeterai kuna Jehovha kuti abvise matatya kwandiri nekuvanhu vangu, nditendere vanhu kuenda kundobayira Jehovha. Urikona achikuitika panapa. N'anga dzagonawo kuita mashiripiti ekumudaidza matatya. Asi kuchizomabvisa manje dzakoniwa, simba rawo ragoma. Kureva kuti n'anga dzinogona kuroya munhu asi dzozotadza kuroonora. Vamwe vachiti aenda kuna akakuroya anobvisa. Paripo pamwe pazvinoitika, but pamwe pacho vanotadza kuroonora. Ivo varivo vakakonzera. Saka paunoona paya n'anga dzichirapa munhu zvobva zvaita munhu achinobatsirwa kusvikiro kana kumuvuki zvichibva zvaita. Ukaenda kuna Luka 13 inondokubudisira chimwe chakavanzika chiripo verse 11 na 16. Luke 13 verse 11 na 16. Zvinotarira kwaivapo mukadzi waive nemweya weurwere makore 17. Wakanga akafunyama asingatongogone kusimuka. Verse 16. Zvino mukadzi uyu mwanasikana waAbhurahamu wakanga akasungwa naSatani makore 17. Haizaifanira kusunungurwa nemusi weChisabata pachisungo ichi here? Munhu wekauya kuremara kwaanga akaita kuri kunzi mweya yakaipa yakanga yakafunyanidza muviri wake. Yes. Saka mweya yakaipa inogona kuuya pamunhu yokonzera chimwe chirwere. Right. Iwo woenda kun'anga kana kumuvuki kana kusvikiro. Mweya wakaipa umwe chete iwoyo. Umwe wacho ndo wakurwarisa. Umwe wacho ndo uri kushanda semubetseri. Saka mweya miri inosvotaurirana. Kuti chibva paari chichimbobva. Chimbobva. Saka paunobva paya iwe unoita sewasunungurwa, wabatsirwa. But pane problem here. Problem iri pakuti warapwa panyama asi pakuhukama naMwari uchingori ikoko. Because waenda kukurambidzwa. Anditi zvaimboitika muchikura vainzi kwanhingo vanoroya. Iwe wonzwa kuti wadya chibage ikoko, waiitwa sei kumba? Wairowa stereo. Iwe wadya usina kutomboroyiwa. Watoguta wairoirwa kakunzi kwawadya akuita. Saka ndo mhosva inosara ine munhu anoponeswa pan'anga. Aenda kukurambidzwa kwakadzina mama musaende. Ndo mhosva yako iyo pamberi paMwari. Saka hapana pachawagona ipapo. Mirandudzwa vateereri munozorohwa naMwari, musaende kwakarambidzwa naMwari. Taurei mufundisi. Inda pana Isaiah 38 uone zvimwe zvinoitika futi pakuporeswa kwevanhu paverse 21. Isaiah 38 verse 21. Zvino Isaiah wakanga ati, ngavatore bundu remaonde varinamire pamota,
ipapo achapora. Uyu ndiye Hezekia anga arwara nemota. Saka muprofita waMwari ndobva ati anzwirwa nyasha naMwari, awedzerwa makore, torai muonde mutswanye tswanye moisa pamota achibva atopora. Saka kunoita n'anga inoziva kuti muonde ukautswanya tswanya ukaisa pamota munhu anopora. Right. Kungoshandisa natural laws kuti kune chirwere chinogona kurivheswa nemushonga uyu. Alright. Sezvatinoita zviya kuti tsangamidzi munhu akaimwa aine mudumbu munopora. Saka n'anga inogona kungoscopa munhu tsangamidzi kana kumupa muonde aine mota otopora. Saka mukuramba imi munenge muda kuramba muchitsimbidzira kuti n'anga hadzina lingi naMwari. Linga hapana. Zvekuti urwere uhu pasina kuti pashandiswa zvesainzi huri hwakabva kuna Mwari chaiwo. N'anga dzinokundikana. Dzinosiya wakadaro. Aubatsiriki. Hadziugone. Saka isusu ngatinzwisise chiri kufanira kubuda panapa nechekuti dzine masimba ekuita minano. Asi hadzina connection zvachese naMwari. Nekuti source yesimba radzo harisi kubva kudenga kuna Mwari. Riri kubva kumweya yakaipa. Right. Ndoda kuti mundibatsire pamapesa utaura pebundu remaonde rakaiswa pamota. Right. Ndo zvinotongotaurawo sainzi unobva wapora. That's right. Saka doctor anogona kungoprescribe aka. Saka pane chimwe chinhu pamataura ndanchifunga mai pane chimwe chinhu chekuti even kusainzi chinonzi ndochi chinonyanya kubatsira kuti utano hwepo. Mvura. Exactly. Ende ndinoona inoshandiswa stereki mazuva ano pobva papomerwa kuti isimba raMwari. Right. Pamvura toti dzimwe nguva wapiwa mvura kudzi chino mvura. Dzimwe nguva zvainongoitwa inenge iri mvura but inongoiswa kamwe kadombo. Hausi utsotsere hwekuti munhu agara ndongozva kuti mvura ka naturally ukainwa musoro unomira kutema. Inobatsira zvinhu zvakawanda nemudumbu. Yeah, very right bete. Saka pane kautsotsi satata. Because ini pandatoona pa dai ndaive mambaraka ndochinhu chandakatodzidza kusainzi kuti mvura muchirungu anototi ndo ino maintain equilibrium yebody kuti zvinhu zvishande mushe. Zvodai ndaive ndururani vanhu vakawanda vanenge vaiti vari kurwara chandingangoita kuzopota nichingocinja kuti imwe mvura ndaisa kadombo, imwe ndaisa kamuti, imwe ndoti yakabva kugungwa, iyi ndobva ndati ndakanoitora mubako. But kutaura chokwadi inini pandijekera kuti n'anga kunyangwe dzikaita minana, kunyangwe dzikaporesa, hongu munhu wapora but hapana linki yekuti zvabva pasimba raMwari. But pandiroisa neani ndepekuti kuna Mwari waita mhosva nekuti wafanana nemwana uyo akanzi musadye sadza kwaningi iwo unodya even ukauya wakaguta uri kusotesa mubereki akakurambidza kudaro. Saka chinzwai vateereri, ngatishingairei tirege kuramba tichisotesa Mwari. Izvi zvekuti chero ndayambutswa, chero ndarapwa, chero ndabatsirwa, hatiregei kuzviita asi tichiziva tiri kusotesa Mwari. Mwari haadi vanhu vanoenda kun'anga, vanoenda kuvaroyi, vanoenda kuvavuki, kune vanoshopera nevaprofita venhema. Dai Mwari akubatsirai panogona kudaro painova nemubvunzo. Yes, vanenge vaita mibvunzo kwamugere ikoko kana muine hama, shamwari, maneighbors vanopinda sangano rema-Seventh Day Adventist, endai kwavari. Vanoziva kwekuenda nemi kuti munobatsirika sei pamibvunzo yenyu. Kana kuti zvichikunonokerai munogona kufona, kutumira mameseji, maWhatsApp, maSMS kunhamba dzinotevera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari ave nemi akuchengetei tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwigende ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kanama atinyarara emwete tenzi wenyanza tenzindi tungamire apo ndasvika nyanza
Isa andichina zororo ndotsamira kune mwinga